Mount Zion Music. Vachanotimisa seko kachinge tangotanga isusu tichiziya nzira yeda tichafamba toziya kuti tichananga musabva mati director kupinda nenzira inoenda itinopfuura pamusuwo kapeng'anga vaudze kuti vanoti handasiyana nerombe ndirombe zvangu patisingarombe andambokuna chanda kumombe vada kuda kuita kaswaiki vabudita chimbuma taipe chimbuma tenge chitotema spike just do it kunge Nike niti ndiri pamberi kapafaiti beti tekara all might musi wacho peka all white tarisa kamusoro vatarisa mudenga ona kaiti iserebete baptere mfesi wangu Jesu aiwa inini ndichitaurawo kuti hatina kuoma muteso vanoona matatu veso vamwe vanoda kutoita meso asi vanoziva kuti nenge tiripo tiitaura tiri deso maipo mande maparasaiti vaudze kuti havasika kuhaiti vanenge vari kulefti kana zvangu netsa iwewe vaziva tataro vakandigeti zvinhu zvese zviri up to date isusu we don't vibrate totaura nyaya dzedu direct we don't disrespect pabhavhadhe iri mfesi wangu mfesi wangu Jesu aiwa vaudze madinga kuti havazi pane disisu levu vanoda kutaura wewehu vamwe vanongotika newehu ndichichikuudza kuti iwewe gara uchiziva kamutemo hatyore mutemo hatyore matemo aiwa hatitwereka mafemo hatina tatinacho chichemo vaudze kuti zvemeno kuseka kweda kuzika kwemeno kubudisa maziso kubvura kezoziso wamecha kunge pamwe akanyorohwa nemawiso bati rinorohwa wanisiso bati nditiimba hitso ndopana novaudza kuti isusu tisu wacho aiwa matare emadisco kona kunanopinda titinopinda kamwe insco ndosaka ndasina kuisa intro ndenge ndine yakawanda info remember ndakadipotwa kaka kuhitro musakangana payapaya ndataura kuti why them dead and them don't know vaudze kuti susu toti mopo yamobaptere mfesi wangu Jesu aiwa inini ndichitaurawo kuti hatina kuoma muteso vanoona matatu veso vamwe vanoda kutoita meso asi vanoziva kuti nenge tiripo tiitaura tiri deso ndosocelebrate bhavhadhe mfesi wangu kuta kunge pamwe rangu kutopfuura macelebrate andatoita bhavhadhe rangu everyday ndichirarama kalife kangu but pamwe pacho ndoti ndoda zvangu kuona ndane makoresa ndawana nguva yangu yekutombo nazotamba krismasi yangu ndiri ndovatambisa krismasi vanotamba krismasi vachinzwawo kainini vanotamba krismasi inini ndichivaimbira saka vanotaura kuti inini ndane makore akusvika 9 sati ndatambawo kakrismasi kwete kuti ndenge ndida kunoenda kunotsvaga pamero ajesu hana judas apane pekuti ndenge ndida kunoudza kana Caesar give back mari kuna Caesars isusu aiwaingori obvious glorious to celebrate bhavhadhe mfesi wangu Jesu aiwa tifambika nembeso ashuwa naoma kamutezo gare mtisiziva kuti tagonda muyedzo aiwa imi totiperekedzo upenyu hwacho hwakutoda tendedzo kwete kuda nekuti woyaona vese vanofunga kuti pamwe hanzi devhu ari musemu levhu kana Jesu vaudze kuti vanokundofunga nyangwe nempana kamutikira vededfo vaudze kuti anoti Jesu isusu varova Kawasaki report pandem no give up bike varovona kameraki vada kuda kuita kastrike vabudidza chimbuma